paka chirumanzu. Beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down, oh, beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down, Emmanuel, waroi hawana piro mumba, iwe, shurumu mantu shiri kuti kudini. Mukoma kibinya ndi kutaura pana pa ino rwadzanya ino siririza. Inyaya yemubereki ane mwana ari kudzidza pane chimwe chikoro kwa chirumanzo. Mwana uyu mu primary ari grade 7. Mwana uyu akarohwa nemudzidzisi wake. Mushure mekunzi auna kuita makalasi zvakanaka. Mudzidzisi vachibvutaka kurohwa mwana nemambama. Vamurohwa nemambama vachibva vati kune vamwe vana vechikoro. Right, mwana wese ari muklasi munomo rohai mwana uyu. Munoziva zvinoita vana vadiki. Mumwe anotoratidza kuti ticha vari kundiona here kuti ndinyatsorohwa mwana. Ndokupfapfaidza mwana kusvika pakuneta. Mwana chibva aendeswa kumba. Aendeswa kumba mwana akapedzisira akubuda ropa mumhino, munzeve nemumuromo. Arohwa pachikoro kutangira pamudzidzisi kusvika kune vamwe vari chikoro. Ndobva aendeswa mai vemwana vachibvotora mwana ndokubva vaenda naye kuchipatara. Zvikanzi kunodiwa police report. Ndobva vaenda kumapurisa vachibva vanzizvo nenyaya yekuti zita remudzidzisi rinozivikanwa. Zvikanzi tangai madzokera kupi? Kuchikoro munotaurirana. Apo mwana ari kuita sei? Ari kurwara. Ndokuona kuti azviti ndokuenda pane mikamba zvakare iri pedyo. Zvikanzi endai munotanga mapiwa kuchikoro mawirirana then muzouya kunoko. Ndokubva vaenda kuna headmaster. Headmaster tarire mwana wangu arohwa, onai zvaari. Zvikanzi na headmaster amufaniri kutanga kuti muendese kumapurisa, mufanira kutanga kutaura nesu. Totaura nanyaya iyi mukumbirano rurekedzo. Izvezvi mwana haana kwatarapwa. Pari kudiwa police report. Ndiri kukumbirawo Zimbabwe pane dzimwe nhamba dzamunofanira wakakungogara nadzo. Right. Takambotaura na Assistant Commissioner Paul Tembanyati, mutauriri wamapurisa, anditika kana mune complaints, kana mune zvinhu zvamusiri kufara nazvo kwamunenge muchibatwa ikoko kana pakamba yemapurisa yamunenge maenda, torai nhamba idzi. Landline yamunofona ku PGHQ 0242 703631 703631 0242 ikodi yeHarare 703631 ndiyo landline. Kana iri WhatsApp number 0712 800 197 0712 800 197. Yesu kuchipatara vakagona kuti tiri kuda police report. Mapurisa muri kuona kuti mwana ari kurwara, handiti madi kungonyora kuti yes taona kuti mwana uyu arwara abva kuchikoro pane zvaitika ikoko, rapai mwana then mutanga kuita ma investigations. Ko mwana akafa muchiti he dzokerai munotaurirana kuchikoro, dzokerai munotaurirana kuchikoro, zvinoitere mabasa pewa? Hazvibudi. Mwana ari kurwara. Nyorai report semapurisa kuti yes tanzwa kuti mwana akaita sei, akarohwa. Rapai mwana, isusu tichita tsvakirudzo dzedu. Yes kana mwana akarapwa vakazoenda kunotaurirana, votaurana kuti mwana aita sei, arapwa. Fonai pa namba idzo PGHQ National Complaint Desk. Mukomplaina kuti takaenda pa police station yakati atina kubatwa zvakanaka, iwo vachakubatsirai pa namba idzodzo. Ko murume wekusageza wekuware paki uya akazoita sei kanyemba? Ndibvunzirawo kabhozho ndinonzi mai makoni ndiri kuzengeza wani. Murume wetakakata kumbira mai vacho tikashiridzira tese papa ine chisina namba dzawo, tikashiridzira kuti amai vane murume wekusageza tibatewo mutiudze, asi katisingakanganise akafuna titese mukoma kepi andika achichenese ndichakubatai nanhasi asati bata maybe baba vakugeza. Aiwa mudzimai uya
ane murume anga asingade kugeza. Muchidimbu pane vakapotsana nayo akatora nguva yakareba sei asina kugeza murume we? Ane pakatomboita 3 months asina kuguma mvura. asina tomboguma mvura 3 months. Sokuti mukadzi akatombosvika panguva yekuti anomupa mvura yekungoti munamato. Wachita chinamato handiringa. Asi akapedzisira kutoramba. Ende mukadzi uyu nemurume kana chiraramba mavo vanorara senge vanhu vaya kana muchiziva zvinoita nguruve. Nguruve kana dzichirara dzinoti imwe ndisa musoro uku imwe ndisa musoro uku. Ndawapa 3 months uribe kusamba. Kana mai vaye vachikwanisa ngavatibate. Yes, titaure nawo pamhepo tinzwe kuti dambudziko rekusageza rakadarika here. Kana risina kudarika chii? Ende vakambenge vafunga kuti ndakuenda. Right. Nekuti handingagariri izvozvo. 16 minutes to 12. Rega timbonwira mvura tomboshedza kamudariro anonzi V mofu nekambo kanonzi iko tsotso. Hello?